maita henyu. Regai nditore mukana unoku kukwazisai muri yose kwazimunya. Tinokutendai nokuti gashira kwakanaka. Regai titange tapekupa kutenda kwakaperera kune ana mai vaviri vakatibatsira kutsvaga musha uno. Vakatibatsira kukukokai mimi semhuri. Mai Musabaika, Mai Musabayana naMai Zimunya. Ngatimbouchirirai maoko. Munoona kungoshanda nevanhu vamusingazive vachikuitirai zvamunenge muchida zvinoda nyasha. Nhai regai ndichingamidze maministries edu matanhatu ari pano neRBZ vatikuta vatiri kufamba navo ndigokuchingamidzai zvakare. Ndichatora mukana uno kuti ndipe vadare vedu vazvisume kwatiri. Nyaya yatiri kutaura nayo panapa inyaya yekuti kwakataurwa nyaya dzegender equality kuti mwanasikana akangofanana nemwanakomana, mai vakangofanana nababa. Ndizvo here? Ndo zviri kuitika here? Nekuti nanhasi tinongonzwa kuti uyu mukomana ndiye anotakura zita uyu, uyu musikana uyu. Tiri kutarisa zvakapfeka munhu here kana kuti chimiro chemunhu kana kuti tinotarisa pfungwa? Handitika ndozvatinoda kumbotarisa nhasi. Regai tipe vana mai nana baba, torai chishevedzero motaura machiri. Handiti? Ehe, ndinoda kuti mungondipa zita renyu nekuti munobata sei zvekufamba nekwenguva tinozoenda nazvo. Ndinoitwa Stembile Zimunya, ndinogara muno muZimunya Township Mazvita. Tinokutendai nouvepo. Ndinoitwa Samuel Makuyana, ndinogara muno muZimunya Township. Tinokutendai nokuvepo. Ndinoitwa Emilia Gupa, ndogara muno muZimunya Township. Aiwa, tinokutendai. Tangonzwa kuti munogara muno muZimunya. Hatina kunzwa kuti pana kansela here, hatina kunzwa kuti pana muzvare here, hatina kunzwa kuti pana baba. Nekuti munhu wese ane zvaanoita. Handiti ndiri baba, ndiri mai, ndiri kansela, ndiri muzvare. Handiti asi zvichafamba pakufamba kwenguva. Zviri kuitika here ndezvechokwadi here kuti zvinhu zvakaenzaniswa izvi? Varume vaenzana nevakadzi. Ndezvechokwadi here? Pane vamwe vachiri kukosha kupfuura vamwe here? Ipei tione. Garai taurai henyu amwene muri ipapo. Zvaenzana here zvinhu izvi? Ini ndinoona zvangu sekuti vanhu takafanana. Varume nevakadzi ndinoona setakafanana. Muchinyanyofanana pai? Pazvese ngekuti ndikazvitarisa iko zvino izvi. Wanhukadzi wakugadzira kamota dzitandisikagoni kugadzira. Taakutoendawo kutosumudzawo kana kutodhiraivha magonyeti wacho taakutodhiraivha. Vauchirirei maoko. Amwene vari kuti zvinhu zvafanana izvi. Ehe, chiri kutariswa mabatiro aunoita. Regai ndimboya pane munhurume pana baba vari pakati. Ndinotenda. Muri kuzvi imimi kana zvanzi zvafanana munozvigashira here imimi semunhurume mumusha menyu? Ndiri kuona kuti zvafanana asi zvinenge zvakutopfuuridza. Taurai papfuuridzwa zvino. Nekuti kana zvapfuuridzwa vamwe vakudarika mugano. Yes. Zvakuitwa sei vakudii? Ndiri kuona kuti tichitarisa kunyanya vana vadiki vedu vari kukura vakomana nevasikana. Mukaona kuti zvizhinji zviri kubatsira vasikana pane vakomana. Saka pavari kukura zvakare tiri kunoita dambudziko nawo rekuti taakuda kuenzanisa kuti vakomana vaya vachikwirawo futi kusvika pane vasikana. Vari kumbosara vari kupi? Right, ndotarisa ndoda kukupai statistics dzepa COVID. Vana vakawanda vakadropa muzvikoro nekuda kwe-COVID-19. But ma-interventions akaitwa, munoona kuti ma-organizations aiuya vaitora vana vasikana vachidzosera kuchikoro. Vakomana vakaramba vachifudza mombe. Zvekuti tinoona kuti dropout, tikanga tichitarisa dropout yevanasikana nevanakomana. Vanakomana vanga vasiri kuenda kuchikoro vakawandisa kupfuura vasikana. Ndizvozvo tichazozviona kuti zvechokwadi here. Handiti munoziva kana tichikurukura vamwe vanhu vanobva vangotaura kuti 100%, vamwe vanobva kuti 20%, vamwe vanobva kuti vamweve. Saka nekufamba kwenguva tinenge tichiona kuti zvakamira sei. Amwene kunze uku muri kuzviona sei? Vana baba vari kukubvumirai here kuti aiwa mai kana muchigona zvenyu kutungamira musha endai takangoenzana, kana muchigona kubopa mombe, kana muchigona kunoparidza, kana muchigona kunodi, kana vachiri kuti munhukadzi amire pamberi pavarume kana? Ini maonero andinozviita ndevekuti
tiri kuvanhu vaakumabasa zvakafanana zvakuenderana varume nemadzimai asi tikadzoka kune vechidiki attention hombe inonga iri kupuwa kuvanasikana vabereki vari kupay attention stereki kumwanasikana vachisiya mwanakomana ndo paanozonga akuenda kumutoriro nekuti hakuna uri kunyanya kupay attention naye vari kuti tiri kungoti musikana waswerepi waendepi gara pamba tichikanganwa boy child mwanakomana ndo paari kuchizobva mangoti hapana uri kuziva kuti waswerepi kana une hanya naye because tinongoti tichingoti mwanakomana ndo patinozomupa manje nguva yekuti achizoenda kumadrugs aende kumutoriro tozotouya atodhakwa ngoti pese apa taatisina hanya naye. Uchiraya mwene maoko. Ndiri kunyatsozwa kuti ndauya kwaMutare nekuti kachingezi kaya akambosarika. Kakupeya attention kaskuru aka kadini. Ndiri mukadzi wasamanyika ndibatikane nazvo. Ndizvozvo ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani tiri kuno kumakomoyo kwazimunya. Takuigirai kwaziso kubva kuguta guru reHarare. Hanzi makadini ikoko. Imi muchazotiudza zvekunovataurira nai. Nyaya iri pano ndeyekuti ndezvechokwadi here kuti kukosha kwemwanasikana nekukosha kwemwanakomana kwaenzana, kukosha kwababa nekukosha kwemwanamai kwaenzana. Baba kana vachipinda mumba vari kunyatsonzwa here kuti muno mune munhu akaenzana neni, kana mai vachipindawo mumba vari kunyatsogutsikana here kuti aiwa tiri paushamwari hwedu hwakaenzana kunyange tiine mabasa edu akasiyana siyana. Handiti ongoro netsvakiridza iri kurakidza kuti ana baba ndo anonzi kunyange nezvitendero ndiwo musoro wemba, asi kana pana namai vane nharo vanobva kuti ndini bhareta nokuti inenge iri pamusoro pemusoro. Handiti saka regai timboona iwe muri kuzviona sei semuzvari zvinhu zvatiri kutaura pano waibata here nyaya? Handaibata. Aindoona sekuti baba namai when it comes to culture, our culture hatina kuenzana, saka kuenzaniswa kwatiri kuita hatisati tanyatsosvika chaipo chaipo because we are still facing the cultural constraints. Ndizvozvo, asi tikawanza zvedu mutauro wamai, basa ramaichisamba nderi kukurudzira mitauro yese iri 16 yemuno. Ndizvozvo chaizvo, asi ataura zvakanaka ari kuti aiwa kana tapinda kutsika nemagariro zvinonetsa kuti titi baba naamai vakaenzana. Anopikisana nazvo neanowirirana nazvo ndiani? Inini ndinotenderana nezvataura musikana uyu kuti kana zvazvemumba baba namai, baba ndo musoro wemba. Baba wagara vari musoro wemba. Saka mukangotiti baba ndo musoro wemba, mangoudza kana zvatakaverenga kuchechi, mangotiudza kana zvatakanzwa panext door. Baba musoro wemba pakuti munoda kuti nekuti hamuna kujekesa. Handitika ndiani angatibatsire kujekesa? Siyano uripo hawo pachishona chedu. Ongo. Asi izvozvizvi nemutemo uriko vana vese vakomana nevasikana zvakafanana. Mai nababa vanongogoverwawo nhaka zvakafanana. Saka ndo zvandiri kufara nazvo kuti vana vakugarikawo nawo zvakanaka nekuti vasikana vaidzingwa nevakomana. Vaidzingwa nevakomana vabereki vari kupi? Vafa. Ndizvozvo chaizvo, vauchirema maoko. Vari kufamba nemutemo vanouziva. Kare zvainzi mwana mukomana wekutanga ndiye mukokorodzi wenhaka, ndiye mugari wenhaka. Zvakasandurwa pachina president vedu vakashaika, paina president Mugabe. Zvakasandurwa kunzi mwana. Hakusisina zviya zvekunzi ndini mwana mukomana. Vana vanongopiwa nhaka zvakafanana, izvozvo tinozvikudza. Asi kana taamumba, rukudzo rwatinopanana nderwepamutemo here kana kuti magarisirano atinoita zvakanaka ekuti amai vakapisa poto baba vanobva vada kuti vagadzirise nyaya inokuchaya. Takamboenda kumwe kwatainzwa kuti ndodha inochaya, tikati ndodha ichiri kuchaya nemakore anaya kuti vapisa poto hanzi vachayiwa. Havana kumbotarisawo kuti huni dzanga dziri nyoro here, panga paine chekubatidza. Kune zvichiri kuitika here zvakadaro kana kuti vanhu vaakuremekedzana? Hazvirevi kuti zvamunei mataura ndo zvekumba kwenyu, ndokumbirawo kuna baba nanamai kuti musazoti pai mamuchiti
idzidziso yatiri ngopanana panapa naika mai. Ini ndinoona kuti pakuenzana tikange tadzoka mumba pane mabasa anofanira kunge ari amai, poita mabasa anofanira kunge ari ababa. Saka dzimwe nguva mhirizhonga inozoya pakuti mai pane pavanogona kufarisa voende kuenda pamusoro pababa. Kakufarisa ndokapeka. Pakufarisa muchirungu vanoti responsibility. Mai vanosiya yavo voda kutora yababa. Seipi? Tinovata kana iri television ndo vatangozitaura. Seyekuti mai vanogona kunge varivo vari kushanda kana ndiri kutengesa musika wangu uri kuunza mari yakawanda. Baba havasi kuunza mari yakati wandei kupfuura yangu. Saka inini samai ndinonge ndakude kuti zvandinotaura ndo zvinofanira kushanda nekuti ndine mari inoti wandeiwo paumba panapa. Saka ipopapo mai ndo panozounza mhirizhonga nekuti hubaba hwavo havadi kuhurasa kana vasina sendi ndibaba. Vauchirirei maoko. Chokwadi chisina kugombedzerwa. Asi dzidziso inoti kana tiri muwanano hapana ane chake. Kana tiri muwanano hapana chine chake. Nekuti tiri munhu mumwe chete. Kana baba vaine 5 cents, amai vaine $12. Zvinongoreva kuti muwanano yenyu ine $12 ne 5 cents kunze. Kunyange mai mukaenda kumusika, kunyange amai muri boss kubasa, hamusi boss mumba. Handitika? Izvozvo ngatipabatei zvakanaka nekuti zvinounza mhirizhonga. Asi kune vamwe ana baba vanobwekawo. Amai vakangounza mari chete, amai vakangozora kapauda unzi yani kuti une mari yakawanda, saka wakuzora zvepamuromo. Yani kuti wakuenda kubasa nekuti kungobweka zvinoita here? Zvinogona ndikuya kwamuri baba. Zvinogoneka here kuti munhu wega anongotanga kungoita zvisina kutaurwa? Ndikuya kwamuri baba. Maichisamba. Baba. Baba havagoni kunzi vati nekuti inini ndini baba mumba munomu. Saka ndakutoita zvandinoda. Mai havagoni zvakare kuti ndini mai mumba munomu ndakutoita zvandinoda. Ndinovimba ndichidzoka kuculture yambotaurwa neMwanasikana. Culture yedu yanga yakatonaka, yaipa maroles. Yakazongovhiringidzwa nevaida kuzongotutsira zvisiri izvo. Asi yanga ine maroles ainyatsa kutaridza kuti baba vanoita ABCD, mai vanoita ABCD. Ndiri kuti kudii? Ndiri kuti mai vanga vasingaendi kunotema huni, baba vaienda kunotema huni. Ndiyo yatinodzoka toti pachirungu equity. Haizvisi kureva kuti vanhu havasina kuenzana, asi pane zvisingagoni kuita mai zvinogonekwa nababa, nezvisingagonekwi nababa zvinogonekwa nani? Namai. Mai vanoita izvozvo. Saka pakashaya respect yekuziva kuti anoita ichi neichi ndiani, ndo panozoita kumarana. Vauchirei maoko. Baba vataura zvakanaka chaizvo, asi kare hagari ari. Upenyu huri kufamba, huri kuchinja nditi? Saka zvimwe zvacho tiri kuita kufambirana nenguva. Dzimwe nguva izvi zvetsika nemagariro zvinonyanyobatika kana tiri kuno kumusha, kana tiri kuno kuAfrica, kana taenda kumhiri kwemakungwa kuri kusenza vana veduko. Ndosaka muchiona vazhinji vanoenda uko vanodzoka va1-1. Nekuti kana tasvika ikoko, upenyu hwaikoko hwatosiyana nekuno. Baba vari kutosara vari mumba vachibika, vachichinja mutambo yevana, mai vaendawo kubasa. Kana mai vauya kubva kubasawo, vakutosara vachiona zviye zvanga zviitwa nababa. Saka mabasa amazuva ano neupenyu hwamazuva ano akuenda kuti aripo ndiani, angazviite ndiani. Nekuti vana vedu vasikana unonzwa uchinzi anozoroorwa kuti achengetwe. Isiri kuti chinochengetwa chete huku, munhu achengetwe. Munhu anofanira kumira neshoka dzake achizvichengeta, achibatsiridza muwanano naye. Kasangane muchikamu chinotevera. Maita henyu vadikani, tiri kuno kumakomoyo kwaZimunya. Nyaya iri pano chikurura majasi. Imimi kumba kwenyu muri kutandadzana nesu, munozvifambisa seiko? Pana ane chindini here? Ndibaba here? Mwana here? Chii?
kurudziro yechirongwa ndeyekuti mhuri kudanana rudo rwenyu rwakudhara ruya ngarurambe riri mumba muchinzwirana, nekuti mukaona maita sarudzo yekuti ndiye mudzimai wamunoda hakuna ari nani kupfura iyeyo, kana murume wenyu iyeyo ndiye ari nani kupfura vese, ndo sarudzo yenyu nai. Mukaona makuona zvimwe kuti but baba wapa next vanenge vari beta matanga kurasika, ndakumboya pana amwene amwene. Ini ndiri kutaura kuti wasikana wedu ava mukarega kuisa pamuromo handikunzwe inini. Ndiri kutaura kuti wasikana wedu ava wabva wanyanya kuzonga kuzi wabva waenda pamusoro pewarume ngekuti wadzidza kana kuti waugona basa kana kuti wadini. Ndakazombosvika paimwe womba vataurira murume wana wanga wavairi ane nhumbu nayo ototaura kuti kwazi hapana mwana wako baba. Ndakubva ndaona kunga hatisi kufundisa baba wakunda wedu ava kana vakuenda kooroorwa kuti mazwi haana kunaka bamubaya. Vanga vachitaura kuti hapana mwana wababa, vari kushaudhana nemurume. Wakutaura kuti havasi vana wako avo? Hapana mwana wako baba. Mashoko akaipa iwayo. Ngativauchirei zvedu vamaoko vamwene vari kutaura izvozvo. Vataura zvatondisiririsawo neni, nekuti mutsika nemagariro chikomba hachina mwana, gomba harina mwana, asi mazuvano kwaane mishini yekuti kana zvandakaita zvino ndonovhedekwa kuti ndiri mwana wababa wangu here, zviri kwamuri. Handitika kana paine zvamusiri kugutsikana nazvo, aiwa anonzi maDNA tests, munonobva mangoudzwa kuti hamusi baba vacho kana zvakati, asi hatizvikurudzire kuti kana taamuwanano tomborunza kunge mombe. Vanhu ngavagare vari muwanano kunyange zvinhu zvikaoma. Inini pane nyaya yakafanana naiyoyo, kunge munhu ari kutotadza kutaura chaiko aine hunhu husihwoba, nokuti hakuna magariro angaite saiwayo ekuti mukutukana vanhu wotaura kuti mwana haasi wako patanga kudaro nemhaka yei. Kunge munhu atorasika ndo petinenge pachitira kuti parambe vanhu vachigadziriswa magariro akanaka. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa naye. Tombouya pana mai Musabayana namai Zimunya vakaita basa chaizvo vangarege kutaura vakomana. Isusu tiri kuti vanhu vakawanda munoziva kuti kudii, vanotaura zvisiri zvechokwadi vachizviziva, vanotaura zvisiri mumwoyo vachida kurwadzisana, vakanetsana kudai ndo panobuda mashoko ekunzi havasi vana venyu. Kana kuti ndoenda kumusha, ima hamuna kana kumusha kokuenda, endei naumba kwedu. Munoenda kumba kwenyu kupika kwakavharwa kudhara, vanhu vakafa vakadina, asi muri kupopota kuti ndei naumba kwedu. Isi tiri kuti haikona kungorwadzisana nhando. Kana kuti handabasa nemari yako, handabasa nemari yako, ima hamuna kana tiki, hamuna basa nemari yake, munodyei. Ndiri kuya mai Musabayana. Tichi ipapo ndo patinoona mazuwano, takaenda kune mazuwano tinoona vanhu ana baba vedu ava yesi vanozviita misoro yemba, asi anenge akutonozvisunga, kuzvisunga kuti suicide inetenge nani nenzira yeyi, nenyaya yekuti zvinenge zvamubaya mumwoyo. Zvinenge zvataurwa, zvinenge zvataurwa, zvinenge zvabaya mumwoyo, zvabaya mumwoyo, haachazivi kuti woita sei. Kwakutoti solution ndeyekudini, ndonozvisunga. Asi regai tikuudzei vadiwa vatariri nevateereri, kufa kunouraya. Musamboita zvenyu zvekusikiza izvozvo. Kufa kunouraya, kana matofa mafa. Munhu anenge afa zvekuzviuraya panyika inomuramba, handimozviziva. Haadiwe kana chitunha chake chinopinda mumusha, haadiwe kana anovigwa nezvinhu zvake zvese nepenzura dzake, kunyange anga aine rura kana vanga vari ticha nemabhuku avo. Saka chasungwa panyika, nekudenga chasungwa naye. Saka kana wazviuraya ndiwe chipoko chatinenge tichingoona chichifamba. Kuno kuri kuita seiko? Taurai tinzwe. Okay, tikatarisa nyaya yekuenzaniswa kwarume nemadzimai yakanaka, yakatinakira pakuti nyika yedu inobudirira, vakadzi vachiinvolvwawo kuti nyika yedu iende kumberi. Zvisikazoiti kuti varume vange vari vega vanosimudzira nyika, vakadzi vachisara ivo vakapohwa pfungwa dzakafanana nedzedu varume. Asi dambudziko rinozouya nyaya iyoyo kana zvakuzoenzaniswa, vadzimai vakuzouya kudzimba, murume nemudzimai vakaenzana nyangwe vari mumba, asi marules avo ndo anovasiyanisa. Izvozvo zvakaitwa naMwari for order. Saka isusu tikada kuita vice versa manje kuti marules anga anofanana kuti kana ine ndikasuka mumaplace takaenzana, saka newosuka, zvinocreata chaos nekuti handiyo design yaMwari. Saka tofanira kutedzera zvakataurwa naMwari, asi takaenzana pasina muhombo darika mumwe.
muchire maoko. Handigone kuita nharo naye nekuti zvitendero zvakawanda. Handizive zvangu bhuku rechitendero rinotaura kuti makadzi ndo vachasuka mapureti, vana baba vachisuka mapureti. Asi zvakawanda zvitendero kana zvichinge zviriko. Nekuti kana tichinge tiri, unonzwa mumwe munhu achitaura manje kuti inini ndanda kufunga zvekuti ndirore nekuti amai vari kushaya anochengeta amai vari kurwara. Munhu akadaro haasi kuda munhu wokudanana naye ka. Ari kuda munhu anochengeta murwere ka. Ngaatsvage munhu anochengeta murwere, kwete kuti hanzi ndauda kuroora kuti munhu anochengeta. Tinoroorerana kugarisana, kunzwanana. Asi kana taita urwere mumba, tinogona kubatsirana kunoita. Asi chikonzero ukanzwa chiri chekunzi tine prazi, zvino mabasa ari kuwanda kuprazi uku. Ndandafunga kuti ndirore, ndiwe gejo here. Ngatisanganei muchikamu chinotevera.